Tigere pasi pemuti wemubayamhondoro, ini naTino naCasper naLeroy. Takazorora zvedu tichidya magwavha atanwa naTino kubva mune umwe wemiti yedu. Pano ndipo paLSG Livingstone Garden, apo panowanikwa boka revechidiki vakazvipira kugadzira nzvimbo mukati memusha wechitungwiza inoshandiswa senzvimbo yokutandarira nekurima bindu. Muti wemubayamhondoro uyu wakadyarwa muna 2015. Musi wa11 kukadzi 2019 takatokwanisa kuita mutambo wekudzamisa pfungwa takateerera mumhanzi tine shamwari yedu Orion Lee yainge yatishanyira kubva kuCanada tiri pasi pemuti iwoyo. Uri kukura chaizvo muti uyu. Tino anonhonga mhodzi nembeu kwese kwaanoenda. Yese miti iyi, makwenzi uye nemaruva zvatiri kuona nekuvaraidzwa nazvo pano zvakadyarwa naiye Tino. Lawrencewo akashamisa vanhu vese paakawedzera mimwe miti kubva pamhodzi dzemumango, mugwavha nemuremoni kubva pamiti mitatu yekutanga, achingoshandisa zvinowanikwa pano. Nhasi tanga tiri kukohwa mango dzakakura zvikuru. Leroy ndiye akwira mumuti. Mango dzaita kunaya semana kubva kumusoro, achizunza bazi remuti. Leroy mukomana achangopedza chikoro. Ndiyezve anogara achiridza mumhanzi pazviitiko zvinoitwa pano paLSG. Takohwa zvinoshamisa. Tino anoenda nedzimwe mango kuna amai vake kuti vagadzire muto wekumwa wemango. Tino ndiye anonyanya kuona nezvekuchengetedzwa kwenzvimbo yeLSG. Anounza tsika neunhu hwekuzvibata pakati peboka rese uye anoremekedza nekuda zvisikwa. Casper ndiye muteedzeri waTino. Ndiye anonyora nekufambisa mashoko nekuchengetedza mifananidzo yepaLSG. Mukomana wechidiki ane chido neshungu. Ndakamubatsira kusarudza mango dzakasvika dzekuti tidye pakarepo. Mango dzakasara dzakange dzakasvuuka uye dzakaora dzakananga kugomba raLawrence raanochengeta nekudyara mango nembeu dzakaora. Mbeswa dzinenge dzamera dzinochengetwa paLSG. Iyi nzira inotibatsira kuchenesa nzvimbo ino. Anoshandisa mhodzi idzi kuti pabude zvidyarwa zvitsva. Lawrence haachakwanisi kufamba mushure mekunge akuvara zvakanyanya apo akasangana netsaona. Kuunganidza mbeu nekudyara miti kuri kumupa ruponeso nemufaro pamweya nemupfungwa. Anoti anoda kudyara miti inosvika kuita bhiriyoni. Tinoramba tichimubvunza kuti nei uchida kudyara kusvika kubhiriyoni. Anoti anoda kudzidzisa vanhu kudyara miti uye kuvabatsira kutengesa michero. Anodyara miti 100 pazuva uye anovimba kuti vanhu vakawanda vachatevedzawo kuitawo zvimwe chetezvo. Isu tinonzwa kufarira kubatana naye.